Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Kwazwai kwazwai. Hey, unobviwa. Ah, kana kuri kutsvene munodei pano. Matambudziko kunodziwa inhamo madzinzo. Ndandanzwa kuti kutsvene ndikati e abva manaki. Aiwa madzinzo kunodziwa. Unoshanya. Tati vamwe vashanya kati kati vanga vadya sadza here. Mungovapa sadza vodzokera handiti vashanya. Mitumbo yakamira sei? Dhokotera Manaka nhasi nevaira moyo pano ka. Amera moyo wakaitwa nasi. Ko ini nda nda vakomana takanga tichibatsirana here nana sekuru venyu kuvaka dzimba muri kuzara pano? Yawa tisingazivi kuti vamwe ndo vanoponera vaira moyo pano. Ukama uyo. Ukama wenyu. Mukoma nemunini. Mukoma nemunini. Uno ndeupi? Ndiwo mukuru. Mabva kupi? Ah, iwe kutonge dhara. Mabvepi? Kwachiota. Kwachiota mose. Kwasamuri. Oho. Madii kuuya nemuriwo wacho kana muchibva kwaSamuriwo ka? Muriwo wacho handina kuona hanzi vabva kwaSamuriwo, muriwo ndisina kuona. Ah, muriwo uri munzira zvawo. Undomera musango kwakwenyu. Zvino kana makutaura nachangamire mhinduro dzachangamire iwo hongu pane zvamunoziva zvamusingaziviwo kwete asi nguva nemukana muchaupiwa kuti mutsanangure mupiwe zvichemo nekubvunzawo zvamwe zvanenge zvasiiwa nachangamire asi zvese zvavanenge vataura vanozvipedza Makambotsika here mukati menzvimbo dzematare? Mukutsika kwenyu mukati menzvimbo yematare kune akakutaurira here kuti musha wenyu waitwa chivanhu? Asi chikaranga chaitwa mukati memusha wenyu hapana munhu achachimisikidza pari zvino. Mhaka nekuti mukati memusha wokwenyu makare kare taiziva kuti taitora matindi emakona ekuchengeta musha akanaka ndizvo? Asi anhasi mukati memusha wenyu akazara ngazi. Akazara ropa. Makamborinzwa here kuti madzibambo enyu akaromba makambozvinzwa? Chida pachavo kudai vapedzana kuti fu. Mumusha menyu chero mukafiwa hapana anofamba. Pafiwa nhasi ende hamurwariwe mumusha menyu. Mumwe anoti musoro mumwe oti gumbo kana chigumwe chaicho chinourayisa munhu mumusha menyu. Ungonzwa kuti hakusisina munhu. Uye zvokuti mimi mutowaka misha inoita chin'ai hapana. Mune mhepo yamakapfekedzwa makare kare inokuteverai yekuti nhasi munogona kuti nhasi waita musha apa mangwana waita apa mangwana waita apa mangwana waita apa muchienda makadaro nehanzvadzi dzenyu dzese dzinoroorwa dzichipetuka mukati memusha dzakabereka vana kumusana. Uyezve mune nguva dzekurota hope muchishandiswa nevanhukadzi musingazivi kuti zviri kufamba zvakadii. Vamwe muchitozvirasira nembeu nembeu ichibuda mahama chaiye kuziva kuti ari kutishandisa ndiani. Chii chiri kuitika wazowana mukadzi chaiye chaiye wamuona apa unopera simba. Hapasisina chinenge chichaitika ipapo. Uyezve ramunobata nemaoko enyu kudai mukabata fuma mukati memaoko nyangwe zhinji inenge panosimuka dambudziko rinotoparadza fuma iyo musina chamaita. Mukapihwa zvivimbiso zvamungadai kupihwa nevapenyu hazvigoni kuzadzisika vazukuru. Muri kudzungaira maoko nemakumbo akasungwa kuburikidza kwemusharukwa ari mukati memusha. Asara kuita baba mukuru ndiyani mukati memusha? Baba amusise tangosara vana tete but pafamily pakuberekwa kwana kwana baba vedu. Vana sekuru vedu side vana sekuru vedu mukoma vasekuru vakasiyawo baba variko but pamusha pedu pasara vakoma chete ana baba vakapera pasara ana tete ana baba vakapera. Kupera dzinza rese hakuna vanhu. Pamusha pasina pasara ana tete chete. Vana baba wenyu vaive vangani? Ana baba Vari 8. Vasere. Ha? Vabereki vari vasere. Varume vese havasiko kufa. Ah, mai vangu vandirashaka. Saka dende racho hariguti here ropa nhandi? Ndopatachengera vasekuru kuti vakaendawo zvigumire ipapo isi muraramawo. Munopera kaimorimi. Masara muri vangani vekuberekwa? Awa isu medu mumba takaberekwa tiri 5 tiri vashanu pasati pane ashaika zvavo but vamwe tichiona vachishaika baba ndivo vakashaika chete. Asi vamwe vanofa? Kutenda. Chokwadi fambai mubatsirwe vana vangu. Batsirwai. Kutenda sekuru saka tantauya sekuru kuti mundibatsire. Batsirwai munopera mese kuti fu. Nechakaenda nevamwe. Nhaurwa yakaitika vana vangu haisi yanhasi. Ine makore nemakore makaberekwa iripo. Haina zera nemi. Makaberekwa muri vai iripo. Makamboinzwa here ngozi iri mumwe? Ndiye mutorwa. Kwanzi ngozi yerombe iganda nzara. Vana baba wenyu havana kugona kuiripa ngozi iyoyo kusvika vapera ngozi iyoyo vachiiziva kuti pakati pavo pane mumwe akauraya munhu. Vakanyarara. Makambonzwawo here kuti munhu yanga ari mutorwa mumusha menyu asi weropa renyu? Makambozvinzwawo here kuti aifudza mombe mukati memusha wekwenyu? Ha? Muchapera. Hongu huroyi huriko mukati memusha, hongu matende engazi ariko nekuti munhu maurairwo aakaitwa yanga iri yekuda kuromba mukati memusha kuti mombe dzake dzivande mukati memusha. Makamborinzwa? Zvino ngozi iya nhasi ndo yamuka yakuda kuparadza mhuri dzese. Vakuru vanotaura kuti ngozi yerombe yechinyi inonetsa. Vabereki venyu vari vapenyu vakadii kunoripa mukomana wakauraya ari mwana mudiki? Imi matokura iwe. Ipapo pai pane kutonzerana asi unoti isusu baba vedu vaichitaura but vamwe vavo nana amai vavo vaisazvida saka vaibva vapatsanura vaitiwo zvavo vaingofambawo vari vega vachiti vangazvikunde but vakafa vasina zvikunda. Oh, saka chiri kutokupedzai muri kuchiziva? Vari kutoziva havo chiri kuvapedza mandi kuti chii chaita kuti vapukutwe mumusha. Munopera ka varume? Eh, unopera. Pakutotsvaga rubatsiro kuti vacho vakazviita vari kuzviramba ava zviende kwavari kuti zvikwanise kugadzirisika. Ndizvo zvinenge zvitoripo. Zvaunotaura izvozvo ndizvo zvinenge zviripo. Nekuti pasina izvozvo handikunyeperi. Ende handingakuudzei kuti ehe ndikakupai mushonga ndavharidzira ngozi. Hakuna zvakadaro. Chero ndikada kuitsipika nhasi inomuka futi. Gona ngozi iripo varume. Muri panguva yakaoma. Kumusha ndepi? Musha kwaChihota. Asi muri kuzviziva here kuti munhu akaurayiwa mubvakure? Munozviziva? Zvino mabvakure vakagadzira munhu wavo. Ndochakupedzai varume. Ndochiri kupukuta imba nemba. Musanyanya kunetseka kuti hurombe chii. Musanyanya kunetseka kuti ngei tisiri kugara nemadzimai zvakanaka mudzimba. Musanyanya kunetseka kuti sei mhuri yapera. Ndati ngozi yerombe igandanzara. Kuseka nhamo kunge rugare asi zvinonzwisa tsitsi nekuti hamusimi makazviita. Izvi zvakaitwa nana baba wenyu izvi. Nyaya iyi vanoiziva. Chero vakapera kufa asi vaidini? Eh, kuti mumwe wedu akauraya munhu akamushandisa mumusha. Mweya wake nanhasi uchiri mumusha menyu nekuti ndimi makamuhwenga mumusha kuti ashande mukati memusha wenyu. Saka iko zvino apanduka haachashandi basa riya manje. Aakuda kuti azikanwe kunzi ndimi muri kumushandisa mumusha. Saka munopera. Makambonzwa mafiro akaita munhu iyo? Ainzi akafa sei mataundi enyu? Munhu ainzi anga ari mufudzi wemombe apa hanzi wakawirirana nambuya kuti Nematare ndatopedza here kuti mbonzwa nyaya. Vadii? Wabva wawirirana nambuya kuti tichazokupa mwana wangu musikana uyu achishanda. Yaimwe. Wabva vashanda munhu vashanda achinzi achapiwa musikana. Saka musikana uya pakuda kuzonzi apihwe ana mai ambuya vakaronga nevana vavo nemurume sekuru vedu isusu baba baba vedu kuti mukomana uyo nguva yakuti timupe mukadzi yakwana saka mukomana uyo asina chaanacho regai timurongere nyaya yekuti angaida kubata mwana pakuperekedza tete vedu aivai munhu vaiva kumba kwambuya ndobva vabva varidza mhiri vachiti mukomana anoda kundibata vabva mukomana abva abatwa abva abatwa vana baba vedu vanonzi vamwe vacho vanga varipo vaibata vanga vakabata murume mukomana ambuya vachipisa nhengo dzake idzi saka mukomana uyu anozonzi vamwe vanoti akafira kuchipatara vamwe vanoti akafira pamusha ipapo vakafushirwa mupasi petsime saka ipapo hatizoziva kuti zvinenge zvichifamba sei Ndoka ndo pane minyaya yacho futi pairi kubvira ipapo. Dzimwe dzinenge dzichangova. Manzwa here pandataura kuti makamuchengeta mumusha menyu munhu uyu? Mambopanzwawo Robert? Pandati handiti makamuchengeta mumusha mani? Kuti vakamuchengeta mumusha mani? Saka muri kutarisira kuti munhu iyeyeyo anokusunungurai sei? Akusunungurwa kwedu isusu teitochema kuti aone kune vanhu vari kuita nharo moenda kumba ikoko kwatiri zvimobvawo zvibude pachena kuza muende kune vamwe nekuti ateta vanyakupiwa munhu wacho vapenyu haatozinzwa kutaura nyaya iyoyo haa matara aperi mumusha kana kutoda kutopondwa chaiko Nezuro vaitova nedare vaida kurohwa vakomana. Vaida kuroverwa chii? Nyaya imwe chete iyoyi. Iyo iyi yekuuraya munhu iyi? Eh, vaida kurohwa musha nezuro. Saka nyaya iyi haina kumboenda kana kumabhura kwacho? Ah, kare kako tisingaziye zvedu but kare kako ah, vanhu vanhu vanoda vanoda kutaura vamwe Saka zvichitoreva kuti vanhu ava vakangoshaya hama yavo Yakangotsakatika mumusha menyu hama iyoyo. Hama dzacho dzakataurwa kunzi kudii kuti munhu ari Ndataura vanoti mubva kure vanhu. Kare kare. Ndavaudza ndikati mubva kure munhu. Ndokupada ndichiti hondo yenhingi yemubvakure igadanza. Ndakutaurira vanoti mubva kure. Varume, zvino muri kunditaurira kuti imimi kana munhu akafa achipiswa nhingi masaki ngemugwara wake, saka imimi moda kutarisira kuti maberekwa mugwara yenyu igoshanda? Zviitika. Nekuti uyu mufi anenge achitiwo itaiwo zvandakadino uyezve ndaishandawo mudzinza renyu muchindivimbisa mukadzi zvichireva kuti ngozi iyi ichati makandiuraya igoti ndinodawo mhandara yangu. Vari kudhonzwa zvombo ivava. Eka. Ipapa pavari. Hazvigoni ka. Ndopandiri kutaura ka kuti munoda kuti imimi munhu akafa achiitwa izvi. Imimi mugotiwo mugwara wako indoti mugwara kana wanga usina kupanzwa ndichitaura ndoti mugwara nemasaki. Ehezve mugwara nemasaki ashande. Uyu uyu anga akavimbiswa mukadzi ka. Mugwara wake nemasaki waida kushanda kapa mukadzi. Ndobva watorawo mugwara nemasaki aya kwakutanga kumudini? Kugocha. Kugocha. Pachoto. Saka varume ava muda kuti mugwara yavo ishande sei imimi? Haishandi, ndichangovabatsirawo zvangu. Kuti zvimbonyarara zviri kuitika pavari izvo. Ndomboisawo kuti ngozi yacho imboendawo kune vane nharo vagone kuripa ngozi iyi. Munotozviziva kuti nyaya iyi ndikanyatsoigadzira zvakanaka muchanofukunura mapfupa. Mugono handizivi kuti dzinza iroro muchariwana sei. Kana kusvika pakati penyu mudzinza imomo mabuda mhepo iri kunonongedza kudzinza remunhu kuti ndeapa ndopane dzinza rangu. Munoziva kuti vanhu vekare vaiparira vana matambudziko. Kwavakamutora ehe chero ari wekuMozambique nepamusha pacho munopaziva here? Pamusha pasika. Yo yo vana tete vanoziva nebasa pekuti vanga vakura pazvakaitika. But havadini nekuti zvamataura kuti rave gona rekuda kupuwe zviwande nekurima saka vayo vacho vakasara vakasiiwa vachiri kuzvishandisa vanenge vachitoshandisa isusu saka havabvumi kuti zvibude pachena kuti ndokune kurarama. Uko vari kushandisa munhu wavakauraya. Totenda. Ndo vari kushandisa. Ndosaka ndakupai izwi rinoti munhu uyu ari kushandiswa pamusha pani uyezve makamuchengeta pamusha pani haachashandi basa riya riya manje akushanda basa rekuuraya badzi. Nyangwe dai wanga uriwe muzukuru here andimbokupa mubvunzo. Ndakutora pano kuti ushande iwe. Ndobva ndakuuraya. Unonzwa sei? Ya, zvinorwadza. Nekuti unenge washandiswa usina kupiwa usina kupiwa zvawashandira zvacho. Zvawashandira zvacho hapana. Chawazopiwa chacho rufu rwako. Saka muri kuti munhu iyeye akazorora? Tisati anozorora asi pane vanenge vachizvivhara vachidzikinyiza kuti tisabude pachena. Izvo haana kuvigwa vakaviga zvekungoviga zviya zvekuti regai tifushire munhu asaonekwe. Asi ka hauna kwaunenge uchisvika nekuti ngozi ingozi inongobuda. Saka masaka ari kudhonzwa here? Ya inini ndine problem ku left side rine tsinga yakazvimba idhonza nepadumbu apa negumbo iri but yese anorwadza but left side ndo rakaita kakuzvimba so nenguva yekuti unombotowedzera dzoka patsinga yacho izvimba mbichana inodini tsinga yacho yakazvimba left side zvodhonza neparutivi padumba unozika netsinga yegumbo iyi komasaki anenge achirwadza ndopane rakazvimba one side left side kuruboshwe Ona kuti warapwa zvakupera pa musoro panoti kana kuti treatment kupera mangwana. Manhero acho unorota wakarara nemunhu wechikadzi. Unga warasa mbeu. Kamukomana akafa ari kuita basa. Ari kuita basa. Ko iwe? Ya, inini ndorota ndakarara nemunhu wechikadzi ndomuka ndakarasa mbeu saka mushure mekunge maitika izvozvo nhengo inizenge yakuvava kumberi kwayo kuti uzoita bonde nemunhu waunenge wachifambidzana nayo ah, pasisina zvichashanda. Mune vakadzi here? Aiwa hatina. Imi mazera enyu aya ndebvu dzaita kukomba kudai tso mune vakadzi munoshaya vakadzi sei? Vakadzi vakangozara kunze uko. Ah, kuti udiwe ipapo ndopanonetsa ipapo. Ah, ungataure naye sei but haakudi. Ya. Mukomana akafa anga aine mukadzi. Kwete. Handi hamuna kumupa mukadzi wake. Saka munoda kuti vakadzi sei musina kumupa mukadzi wake? Hakuna. Hamuiti vakadzi kana musina kumupa mukadzi wake. Zvino kumusha kune mhandara here? Ah, anadzo vafamili zvakanaka. Ndiri kubvunza kumusha kune mhandara here? Ndiri kubvunza. Zvandiri kutotaura ndiyo mutemo wechikaranga nami ndinonyaba. Anoenda kunoripa munhu iyeyo nekuti muchati mapedza kumuripa kumuuraya kwamakaita nechamanga makamuimbisa chinofanira kuenda moita sei pamuchataura naye kuti kupa mombe eh? Vanozokumbirirawo kuti pamunhu voti kana hameno mombe ngani. Mai makakutozomupa mombe kamunhu iye nekuti mwana anenge ada kunoripiswa ngozi ndewani uye zvaanobvuma nemwana wake ndiani zvakare mutemo wenyika unorapa. Munenge muchazvifambisa sei ipapo? Kutoita hurukuro nengozi iyoyi. Asi imi baba wenyu vaimbofanira kupinda mutorongo yekuti sekuru venyu ve chokwadi vanga vauraya munhu munhu wemukadzi aripo wotofushira zvotopera zvakadaro ndozviri kukunetsai izvi varume mapanzwisisa chiri kukunetsai machinzwa kuti chinyi ndochandaona pano ini ndichakubatsirai asi ngozi ngaiende zvayo inyatsomuka kuitira kuti nyaya ifambe zvakanaka ikurumidze kuripwa nguva dzichiripo musati mapera washoma wacho wasara munopukutwa chokwadi handikunyeperei Handingade kukubatsirai ndichikukwenenzvirai ndisingakuudzei chokwadi. Iri kutoratidza kare zvairi kuita mukuzviona. Meno naye nemubvunzo. Ndinada vatotaura matambudziko avari kusangana nawo nezvida kuitwa. Saka tinosangana panze manje manje. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tapfumaneyi.